But guys, koti kafa nezvamunotiita. Mana, vanhu vanofa shit guys, vanhu makatarisa so. Tinofa kuti fi chaiko. Kamwe kamutukiro kamunombotiita so. Mune muchimbozivawo here ma-health something yedu. Because vamwe hamutozivi kuti ma-health status yedu akamira sei. Kamuundurire kamunotiita chionai, ndamboti mumboona pana zvakaita mufiriji medu. This is our fridge. Haina kana chainacho inonzi empty. Munoziva inonzi empty nezvima-apple zviviri zvinenge zvaka mungori nemasosi chete muno mufiriji umu. Hatina kana chokudya. Hamuna kana chokudya mufiriji medu. Imimi mobva mativundura. Tobva tafa nezhara. Nokuti tinowa tobva tafa nonyechi yeuvundugwa mune mativundura nawo. Munoita sei? Munoti rest in peace here, munoti ngazviende here, munoti ngazvife here, munoti chii, munogwadziwa here. Kamwe kamutukiro kacho hamana tehwerevo tichiri vana vatoko, nokuti takaona eji yacho yevanhu vanotuka iri huru kwazvo, indori nevana vamwe vezera redu. Hatisi kuti totinyerere, sori henyu ndataura izvozvo, bo zvimwe zvacho zvokonzeresa toziva kuti dzimwe hasha dzinobvepi. But anyways, please musadaro, togona kungofa. Tiregerereiwo, musanyanya kutivundura. Munongotibatawo zviri zvakanaka-naka, hatina chatakuutadzirai, hatina kumbokumbira, but izvino totofa nezharomba muno matanga nachokudya. Tobva tosangana nekomenti yako uchitivundura zvikuru kwazvo. Zvinova zvinhu zvinorwadza, zvinotibata mwoyo yedu, zvinotidzimbawo chose nehutiki hwedu huno. Tichiri vana vatoko zikaite mune mazera ana mai vedu. Musatidaro vede tihwerewo ngoni. Zvimwe zvacho zvinongoda kungovawo ngoni. Mune vanawo imimi. Vana venyu vachavundurwa zvimwe zvokuti kana mafa imimi munomuka kumakuva matsamwa. But baby, pane reason yavataura indosimbisa iyoyo. Pafeja wakambotatsoti kazhinji panonhukadzi so vamwe wese vakaita nevechikuru so. Ameno kuti like ishanje. Kusaguta. Yeah, ndokusimbisa mbabo. Pafeja iyo. Aiwa guys, but pafeja guys, aiwa tibatewo zvakanaka tiri vana venyu. Tibate zvakanaka. Takambota hatisi vana venyu futi. Sorry.